Thank you for calling National Hotline. My baby on double shift. Nokuti basa racho vanorigona uye zvapana novachinja ndikutaurawo nani. Anonymous, mukufona muri kupi? What is your surname, Anonymous? Mukwashi, munofunga tina handiziva kuti Anonymous zvinorevei? Munozviziva kuti ndakaendawo kuchikoro sezvamakaita imimi? Anonymous rinokwanisa kunge ritori zita remunhu zvakangofanana nekuti anyway. Aiwa, ndinova kuti munonzi anyway. Dzikamai sebhazi rekwamavhaire imi. Anyway, mukufona muri kupi? Harare East, chii chanetsa kuHarare East? Kwapinda nyoka? Mukutoiona inyoka yakaita sei? Shukukuwiri. Mukwashi, muri kuedza kundiudza kuti mafondera National Hotline yenyika to report about Chukukuwiri. A harmless snake, Chukukuwiri. I don't care whether it's under your bed or it's in your back, still it's a harmless snake. Ine msoro maviri? Kwamisha mune msoro one but you're being a problem one. Iri dangerous pakuita sei? Iri dangerous nokuti haina mabvi. Mukwashi, nyoka yakazotanga rini kokuita makumbo zvokuti munosvika pakuti haina mabvi? Senate? Mati Senate? Parliament? Nemkwasha? Nyoka, Senate neParliament zviri kupindirana papapo. Ende zvekuParliament kwacho kumbaramidzwa nani? Aiwa imi kana musina kuvhoterwa ka chiregedzai vakavhoterwa ndivo vaite sei vaende kuParliament handiti ndo democracy yacho. Aiwa kanemkwasha. Amutaure izvozvo zvekuti ye ndakachimasta chigame chacho ye ndini ndinozviziva ye ndini ndinozvigona ye ndini ndinodiwa muParliament ndo zvinhu zvisina kana nebasa rese izvo zvamuri kutaura. Hakuende nyoka isina mabvi. Mukwashaka, imimi you are being racist and hateful right now. Alright, regetidai so. Muchiripo here pamatanga kuona nyoka? Rambai makamira ipapo nokuti zvandakuita ka inini ndakufonera National Parks iuye kuzokutorai. Aiwa, iri kuuya kuzotora imimi ndonokuendesai uko kwamunofanira kunge muchigara uko. Aiwa, handini zvomuna nonditisa naro. Zvandatotaura ndizvozvo. National Parks iri kuuya ikoko kuHarare East. Good day and goodbye. Mukwasha yemunhu akaita sei? Shuwa munhu one anoita kuita bhero remaproblems kudai kuita bhero rekucomplain yenyoka, yerova musoro, yesenita, yeParliament, yendinda ichimhanya. Munhu one! Aiwa ka, munhu asingachinjwe pabasa ndini nokuti ndiri patriotic. Vamwe vese vakatofanana nemasocks munototi muchinjwe nokuti mukasachinjwa the whole house.